Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Amai masvosva makadii tiripo ndachimbotaura nemurume wenyu ndoziva kuti ndimi Muroora wasekuru masvosva vakauya vachichema vachiti inini ukama hwangu nemwana wangu mumwe chete hauna kunyatsomira zvakanaka saka kuda kuti ndimi Muroora mumwe chete zvakare kumhuri yekwamasvosva. Ukama hwemurume wenyu natezva venyu hwakamira sei? Handisi kuti muri kupa munhu wemhosva asi muri kutaura ukama huripo pakati pemurume wenyu nababa vako. Ndichida kutaura chokwadi, ukama hwava hunomira zvakanaka. Kusiri kuti ndini ndakahukonzeresa, handisini, ndakasvika vakadaro. Chandinoti ndakasvika vakadaro, ndakanga ndichitanga kusvika pamba paukuroorwa. Ndichipedza wiki 1 yechi2 vakatodana mwana wavo akati uya kugara pano mukadzi wako. Vakati handiti unoona kuti wakura. Munhu kana achinge aroora akura. Hakuna anofana kuzoti kana kumba kwake anodzoka kumba kwemumwe. Kana ukaita problem kumba kwako unongosovha wega. Kana ukaita zhira kumba kwako zviri nani kuti urye ndovi womwa mvura wopukuta muromo pane kuti uye kumba kwangu. Nini kumba kwangu handichadi munhu motongozviitira zvinhu zvenyu. Isu kwabva tati alright zvakanaka. Saka ini pandakazopuruva kuti ndo zvavairevesa vaitorevesa nokuti mwana wakazoenda kuBotswana anotsvaka basa akandisiya ndichigara mumusha indaingogara mushani aenda kuBotswana akanopedza 8 months kwakusati kwane foni kwakusati kwane mukuru ivo havana kana kumbofunga dhewe vanoti uyu Muroora zvaari kumusha uyu ari kurarama sei nevana ini ndichigara kuno kutaundi havana vanditumira kana green bar kana vana kana dhora resipa havana. Saka ndaimbopota ndichibetserwa kumusha kwangu. Ndoziva kuti upenyu hunenge hwakaita sei, hunenge hwakaoma and kazhinji. Saka ndichibetserwa kumusha kwangu kudaro pamwe pacho ndaisvika kutowacha nesusu. Kusvikira mwana wavo aziita zviri nani. Aita zviri nani takatanga kuitawo zvinhu zvedu taitova update everything. Pakuupdata kuya kwataita vakatanga kudzana vatisi vachiti mukadzi uya akudada angoti mangwana tatenga chakati mangwana tatenga chakati. Saka ndakavati alright pamwe ndiri room regai ndinyarare. Kwabva ndatanga kunyarara vakutanga futi kuti akuita zvinhu zvake. Saka ndakava confused manje kuti saka inondoita sei. Ndikavaudza vanti ndakudada ndikanyarara voti akuita zvinhu zvake. Ndiri kuda kungokomenda zvangu pane zvavaita handidi kunyanya kuvhura stereki. Ndoda kuti zvavakabudisa iwo tongopinda neipapo nokuti vamwe ndo zvavaidawo kuti zvese zvibude. Saka zvadaro manje then ndoenda panyaya vakati takaita muchato tikazodii muchato ndakachatanda nevana 4 anombozoita mumwe mwana kukuwana 4 ndandatokura taita muchato uyo vakatouya vauya kumuchato uya vakatsosimuka vakati indi handisingadi kuti vanhu havachati zvavaita izvi ndainchida kuzovachatisa ini pandandichazoitira of which ivo vatova papensheni pese apa pandakatanga kurona nemwana wavo ndo pavanga vachikurira zvaizikanwa nemunhu wese havana kumbondichatisa. Tapedza kuchato kwacho vafamba zvese zvinhu zvaatova nazvo zvese izvi ari kuda kuti ndinazvo kumusha kwake. Ini vanogoti ndienda nazvo kumusha kwangu ko vana vavo vasikana vakachatava saka vari kufunga kuti ndizvavo zvichouya kumba kwavo kani sei vachiti ndakachata ndichienda nazvo kumusha kwangu handi ndatova nevana vangu kuri kuti ini ndiri kuitira vana vangu zeni. Asi kuti ini handina kuenda mbovapindura nei ndichingozvitaurira ndoga. Then ndobva ipapo ndoenda pavakati hadi kuti vana vake vauye kumba kwangu. Ini kumba kwangu vana vangu vaenda cherevo sekuru vanozviziva kuti vana vangu vaenda kumba kwavo but vanoziva kuti chakazokonesa kuti vana vangu vasaenda che ivo vanotozviziva kuti vana vangu vasazoendako chii chakakonzera ende vachibva varega zvachose plus hapana muzukuru wavo sekuru chero umwana musikana anoenda kumba kwavo hapana. Handi pavana venyu chakaita kuti mimi vana venyu vazotadza kuenda kumba kuna sekuru vavo chii? Chakaita kuti vana vangu vasaenda kumba kwasekuru 1 sekuru vaiti kana mwana aendako inini vana vangu ndaisinawadza kuti mbuya vari pavasi venyu wese mwana aendako aitofunga ndiri kuenda kwambuya mai vababa vangu. Mwana uyo adzoka uya achindipa makomplaints koimi mamaimi mai musina kutiudza kuti mbuya vari pavasi vedu wani ndoti iwo wakazvinzwa nani sekuru ndo vaizondiudza
kuti unoti mbuya ndimbuya yako maiko hana kudza kuti mbuya yako vakafa. Saka indakazoona kuti pamwe ndiri kutokonzeresa vana vangu vanotobva vatokuvara kana vaenda ukoko. Kwabva ndati chero vakachati chuya vana vangu handichadi nokuti vana vacho hachaendi vakafara vana vachiudza kunzi mbuya vavasi venyu vana vambozoda kuti mwana wangu aende. Ava vamwe vaira kana vakatozoziva kuti mbuya vari kwavasi vavo kune kwakutonzwa ava vaviri vaindi. Ina handinombobvira ndawadza kuti mbuya vari pavasi venyu. Sekuru ndo vakaudza vana vangu kuti vazive kuti mbuya vari kwavasi vavo. Then ndobva ipapo pavakataura kuti mwana wavo ndiye akatenga makuva kumusha kwangu. Chitori chikwereti kuvanhu vokumusha kwangu nokuti vari kufona daily kuti handiti murume wako ndiye akanzi akatenga makuva nekutenga matombo toda mari dzedu nokuti ndo zvakabuda. Saka ipapo vakatipa basa rokuti ava chikwereti kunani vakuti chikwereti kunani kune murume wangu nokuti vanoti pamwe ndiye akaudza baba ake vakazviwa nepe baba ake kuti isu taita macontributions foni yangu iripo ende sera baba ende hanaiswa nguva imwe ramai yangu rakaiswa muna December rababa rakaiswa muna August aita nezverababa muzukuru wavo mwana wavo mukomana mukuru indikatosendawo mari yangu kwaariwo muzukuru wacho wavo baba angu kuti mari yangu woiyo akangotenga zvese kuno kuharare dombo racho chikafu chacho kwakienda kumusha indakatongoenda semunhu ari kutobvawo kwakarorwa achindi vonzwa zvichinzi murume wangu ini ndiye akaita izvozvo. Ng'ombe yakaurawa padombo rababangu ndiye yakabva kuroora rasisi vangu vandinotevera. Ng'ombe yakaurawa pana mai vangu ndo yakabva kuroora rangu ini kwete kuti igift. Iroora rokuti wakanzi ng'ombe 7 chibvisa mwedzi sare 6 handiti maona manje. Saka ini ipapo pakanetsa kuti ava baba yes hatina kuvaudza kuti kune matombo nenyaya yekuti ini senhangu ndakarega kutaura navanhu toziva kuti ndirini kare nenyaya yekuti vainditi ndini baba angu pavakafa vakandipa zvikwambo zvandinazvo ini ndozviri kuitisa mwana wavo mari. Saka indakati ndokuudzirei munhu ari kuti inini ndiri kunoisa dombo kumunhu wezvikwambo wacho. Indakatoona zvisina yusi yokuti ndivaudze. Handiti ndoda kuti tidzokere pachikwereti chehama dzenyu dziri kutaura. Unoza kuti kudzinza rega rega ka akushayi kwaana Robert ndikanditaure ndichiisa muenzaniso wangu inini vanongotaura nyaya iri pachena kuti vamasvosva baba vemurume wenyu love more ndo vakataura izvozvo haasi murume wenyu akataura izvozvo asi nepamusaka pekuti idzodzo hama dzenyu dzine unhongwa hwekuda kutsvaga nyaya dzakuisa imimi nemurume wenyu munyaya iyo zvinhu izvozvo ndikanditaure Muroora wakamasvosva hazvina kunaka. Dai kuri kunzi vatomboya kwandiri vose kuti iwewe Robert wakapa murume uyu platform yekuti akatenga makuva kumusha kwedu toda kutaura naye tinzwa kuti akatenga kupi. Havafaniri kupfekera imimi nemurume wenyu munyaya iyi. Ndiri kuda kuti vanhu vakaita sana Robert vari kumusha kwenyu ngavadzikame ngavazvibate. Imimi munotone matambudziko yenyu asi nepamusaka pekuti vanongoti nekuti tinoda kuti ngonzi takataura regai titaura. Handisi kuona mhosva yavari kukupa imimi kuti chikwereti ngavarege kuda kuomesera mukwashaka wavaine ukama hwakanaka naye kudhara nepamusaka pekuti baba wake vakatadza. Ngavarege kutonga mwana nemhosva dzababa. Ipapo anatsani vavoka handizive kuti ndingaonana navo seika kuti pave clear. Then ndanisani ndapedza nyaya iripo hombe inyaya yekurwara kwemwana. Mwana wekurwara kwake akaitwa operation paakaitwa operation akatanga ane 1 year 7 months. Pavati yowe ane nyora havana kutomboziva kuti muzukuru wavo akaitiswa operation ivo vakangozoona mastichi akasitichwa panapa kwabva vatofunga kuti inyora ndogovaudza vanobvunza kuti mwana wacho ari sei anorwara wacho. Aiwa pavaitika nyora vakati kuti baba mastichi adzisi aiwa havana kudaro kwendiri ndakazvinzwa kava kutaura paYouTube kuti ane nyora pahuro. Ini ndikatoshamisa kuti asekuru akatoziva kuti mwana uyu akatoitwa operation kuti papore pani panoti paingobuda mvura. Kwabva taenda naye kuchipatara kwabva anoitwa operation. Iyi yanetsa ndeyekuti mwana aidonha kuchikoro ndofonerwa ndoenda ndonomutora kusvikira mwati
munongoda henyu asi mwana tinoona kuti chinenge chivanhu pakuti chinenge chivanhu paya inokokuenda kumapostori mapostori kwandudza zvakaita akati asi mwana uyu hamuna zvamunokwanisa kumuita nokuti hamuna rudzi naye dai madana babacho inokobva ndafonera babacho mwana ari kurwara kuno sososo kwabva vauya kwabva tafamba taenda mupostori wandakaenda nonga takaenda kune 3 taenda kune 3 tine zvataiudzwa taudzwa kudaro kwabva ati kuti mwana uyu aporeka madana zvenyu sekuru vacho apa kwabva ndatichifonera baba akati inini hangu baba ndinovatya zvitorerane kuti mufone indichisumuka pano muvafonera indichingosvika chete kusaidhi rokuti ndikukwanisa kusenda mari ndotovasendera mari vakatosenderwa mari yokuti vauye kwagutuka ava vasati vasvika kumba kwavo vachibva kuno kuzimbabwe saka nenyaya yekuti baba havana kuziva kuti kufamba kwandaita kwagutu ndaiva nemwana wavo vakafunga kuti ndezvemusoro wangu saka muchingodza vachingoti muroora hazvisizvo mwana wavo aitoripo saka sekuru ndavafonera kuti mwana anorwara vakati wawadza here murume wako ndikati ndamudza sezvinewe vakazofona akati murume wako atondifonera akati baba ndakaudzwa nemurooro wanyu kuti chi mwana anorwara saka ndiri kuda kuti muindeko regai ndokusenderai mari ndobva vavasendera baba kwakuya kwagutu vauya kwagutu vakati ndine mwana anorwara ndikati baba anorwara akati saka uya panewe regai ndimbofamba newe kwabva vabuda nemwana ndobva vadzoka vakati ari right ndikati aiwa indiri kuona hangu kuti haasi right vakati saka kuna mapostori ndikati kunoka hakuna ndaitoziva kuti ndikaenda namupostori navo kwagutu zvikanobuda zvandaiva ndanzwa vanoti ndindachona mupostori saka ndakati aiwa kunoka hakuna mapostori saka toni ndikati kuharare ndofunga ndokwakazara ngatindi kwabva tauya kuharare kumba kwavo takatosvika masikati musi uyoyo vabva vabuda vakati ndaudzwa nevamwe mai kuti kune mapostori ekubudiriro handei tasvika pamapasitori okubudiriro kuya tichingogwadama kudai postori yakatanga vanditi makorokoto mai nokuti murume wenyanga asingafani kuroora regai ndidzokorore futi makorokoto echitu nokuti murume wenyanga asingafani kuita vana kwabva atoti makorokoto baba nyaya iri panapa babaka ndingangodzokorora zvangu kuprofita inonga ndiye akandichekeresawo futi ndingangodzokorora zvangu kuprofita but muroora wenyu hapana chaasingazivi maererano nekurwara kuri kuita mwana wayo mupostori wako ana kusora zoro ndiye akakudza chokwadi chese chiri kuitika pane mwanawe sekuru mwana ari kudaurawo nezvikwambo asi mwana mukapedza vhiki tisina unozvibata anotofa nokuti hachina ropa iye avatochenerukawo kushayiwa ropa zvikwambo zvacho zvichinzi ndezvani kaizokudzinza kwenyu nokuti kana ndichitokutarisa sekuru ndinoona makazara nyora pai mumaoko enyu okobva ti ndine manyora papi vakati imi mamudzioni anodziona tisu imimi chatiri kuda kuponesa muzukuru wenyu chitsvakai mari tidirevhiwo titenda kwagutu kwacho nhasi saka vakabva vanofonera futi mwana wavo kwakusenda mari mapostori aya dainda nemutaya vakabva ati regai tinde neyemukwasha ndiyo takadirafiwo kwabva taenda navatete nemurume wavo nevamwe vatete 1 ndobva taenda kuya postori aya akanobata zvinhu zviya abata ndobva ati asi zvinhu izvi hazvina kupera zvepanapa baba imi mwana wenyu ane chipo chemari chokuti muchazoona kuti nokupindana kwemakore zvamuri kuona izvozvi zvichadarika ipapo chiri kutomutadzisa kuti aite ufumi hwake husvike palevhuru anofanira kusvika zvikwambo izvozvizvi pane chimwe chinoti chikaenda kwaari paanenge ariko hawani kana sendi pachinodzoka panapa ndopanosara akasununguka achimbowana mari saka toda kusiya tarovera huko ichocho chiri kubotswana handi zviri pano tabata toenda nazvo vakabva vasiya vaita zvavakaita pamba vakati kana chadzoka muroora wenyu achatotifonera achaona zvichaitika pano indaitogara nchiti kuti saka inokuti ndichasunga nacho saka musi wazvakazodzoka wachoyo ndakatoona kuti zvadzoka nokuti mwana takagara kuda akasvetuka kuinda mudenga kwakuira pasi ndobva atanga kurova pasi nehuma saka ndakamhanya kwakumubata ndamubata ndakabva ndatofonera sekuru akati saka chifonera mapostori aya ndofunga zvavati zviya zvinenge zvadzoka ndizvozvo ndobva ndapomanira mapostori aya akati nditori mugomo zvadzoka fonerai baba yangu ndikati baba ndatovafonera akati ndifonereni akati saka vachandifonera vangondifonera tinotoya nhasi baba vayo vakabva fonera mapostori aya kwatofonera futi mwana wavo tumira mari tidzokere mwana wavo kwavatumira mari kwakuuya vakatosvika kwatuvira sitaita topedza rya sadza mupostori yakwa kutanga kushanda hake
akatanga imba kwake kwakunamata otanga kuda kubata zvondo pakasvika muzukuru wedu saka isi takamupa welcome kuratidza kuti munhu wepanapa mpositori yako wafunga kuti munhu watadana kuti aonewo zvichingodiwa zvichitoitwa kwatokondinya zvake kwakubva apedza kwabva atinyatsa apedza akasema kuti sekuru zvinhu zvazvichirwadza muzukuru wenyu zvinhu zvenyu izvi inini ndakuchitakura chi magemedzi angu aitombonyera muchisecho ndakutakura zvangu imi michitakurawo zvenyu zvachirwadza muzukuru wenyu izvi iwo kwabva atoti zvine basa rekana zvachirwadza muzukuru wangu handichandaa kudangu ndichikuti apore iye akati orati sekuru ngatichinda iwo akati ai inini handini vakati aiwazve tinotenda nhasi nekuti tiri kuda kunopisa chi zvinhu izvi ende paakazvibata akabata modrop akabata pane tirozi revava resutu nebhachi ravo rimwe raiva reledha kwabva zvatodzi zvinongonota zvese vakatonyatsaudza kuti sekuru hati munoona ndabata tirozi rine jaketi iri ndii munozofamba muchiti mapostori anoti abata zvinhu zvevanhu onopfeka ndiri kuda kuti tinde tese tinopisa muchiona tichingopisa chi zvese sekuru vakaramba vakati kana wangozvisiyako asiya kusvikira isu tese tachema nevana kuti inokamuka zvisiya zitatoti mwana asunungurwako kana akatanga kurwara kwacho muzukuru uyo aiva asvikapo akagwadama akauchira chikumbire nemwoyo wake wese kumupostori kuti aiwa mupostori kana mati mozopisa henyu sekuru vasvikepi kuharare kwacho movamirira asi mabva chi nezvinhu izviko kana zvikatitiza muno mupostori uyo akazoti hangu netsitsi dzangu hangu regai ndinde nazvo asi sekuru ngavauya ndigopisa chi varipo aenda mupostori uya ndakatomupa nechinokia changu aiti kune rima hakuna malights saka ndoda tochi akati sekuru vazoya kutora chi nokia iyoyo sekuru havana umbozoende chipi kunotora nokia anoti vaya vaudzonzi tabata hedu izvi zvazviri kuno asi kumba kwenyu ndokune zvikuru zvacho mukaona kana tikasabata zviri kumba kwenyu hazvina kupera zvinongoramba zviriko saka toda kuti musha usari wadi wachena osekuru akati wokuda vakatika kuti ndikaenda unotora nokia ndotonzendere nokuti ndaizopota ndichifona sekuru mazende ari kumupostori uya kuti chibatwe sekuru mai vati ndiri musavadha handidi mapostori pano saka umwe musi nhonga ndakazofona mai varipo halo baba chinhu chiye chakazobatwa iri baba vakutotanga vandipopotera chinhu chiye saka unofunga ndakaromba ini saka ini wakutondipuma ini saka ini ndakazofunga ndikati asi baba havana unoudza mai zvakataurwa nemapostori avo sei nhasi vazopenga pesa pavaindipindura achiti mai vanoti ndiri musavadha handidi chi mapostori mai vai vakabva vasenderawo mwana wavo meseji mukadzi wako adi apuma baba ndakupuma baba sezvo kwevo mai vari kudii undibvunza kuti wai ndataura muromo uyoyo saka handinda ndasira pakuti baba vakazosara mupostori ndokuinda mangwana makuseni muzukuru akamuka achindepi kumba zuva risati rabuda ivo ndokuzomuka vakatomuka endatodzisa mvura senguva yese ndaivadzisira vaenda vanogeza vachibva vanogeza vakatosvika ndatopedza kubika ndatobika sadza riya vakurya ndipo vakatoti unoona muroora here chandakaitira paya kuti inini ndisare zvakaitika manheru zviya haufani kuzvitaura chero kumunhu upi chero murume wako chai usabva wakamudza nokuti zvinoputsa chi musha nokuti unoona rimwe gore ndichishanda kugweruko ndaiva neimwe shamwari yangu yava kuchipingeko ikanditi kwanzi MASVOSVA muri vanganomba mama yako ndikati 5 vakomana akafuma kudarika vese ndiani ndikati ndini saka ugoni uzvichengetedza unogona kurava nemadzikoma ako nenyaya yekuti wakafuma inini kwachikasirwa darika kuti saka makaenda here kuchipinge kwacho saka unofunga ndakaenda wachipinge kuti ndinoromba ini ndo zvandakudza izvo ndikwa ndatodi kwabva ndanyarara zvatoperera ipapo zvadaro ava ndazowadza kuti ndo zvakaitika ndakanga ndaudza baba vangu secret madzinati zvaraudzire inini ndakanga ndaudza baba vangu baba vangu kwabva vati mwanangu hakuna secret yakadai onetaiwe mumusha mavanhu usaudza kana munhu wokumusha kwacho asi murume wako ndo unofanira udza ndo wawakavinga pano saka ndikati chirega ndichisununguka kudi udza murume wayo akati gare kuita sari kuda kuchengeta ndoona uzofona baba uyai kuno baba vaivouya vachitosvika ndopaataro zvokuti mukadzi wako anofamba nekombi inini ndakanzwa kuti rura nditengera honda fiti kana utotenga honda fiti ngaitei mukadzi wako inini unotondipa kombi kana wachida kuti mukadzi wako aramba achifamba nekombi chitenga granville vakati nai baba mari yacho yemuri kutaura ndinoiwanepi uye ndambokudzai ro ndoda kutengerai muti akudzai ndiani ndiri kuzvinzwa kuvanhu akati aiwa asi munofanira kunzwa ini kwete kunzwa vanhu iwo kwabva vatogara kwabva yapera yemota yakwabva tabika kwakuryani kwatonovata ava kwakuchibvunza baba yako vatangara takaya pano mune mapostori kahwani ndichitori nevana vangu vasikana nemukwasha izvo vakutaura ivo akati imimi chiuya imi ndimune nyaya yenyu ukabva ndandikati baba mapostori akaekangani akaekangani kuzviya ndikati aiwazve
pakadai vakati uyu wokusenda nechifoni chako chakarova ichi ndikati yezvo vana vatete vaivapo here paya vavasipo allright ndazviziva musiyangu sorry vakati aiwazve baba ndati zvaiva zvenyu here maitsindidza Muroora kuti hazvifani kubuda ndiwo wazviziva wega usataura chero kumunhu chero kumurume wako anzi aiwa musiyangu ndakaresva sorry kwabva zvatongopera zvakadaro nhonga baba vakati vakati uyu mukadzi uyu audza murume wake kuroti chero kumusha atoudza futi vekumusha ndopavakachitanga ungoti wavaona wese mukadzi uyu akaromba mukadzi uyu nemurume wake akaromba akatopiwa zvinhu nababa vake zvomunoona kusimuka kwavari kuita kudai zvikwambo zvokumusha kwake ndoshati inini kumusha kwangu indine yazvanzi dzinosvika kana kutenika ini kufa hadzo inini musikana atoriwe kunhamba mhenoko ndine munun'una wani kumashure kwangu ndindozopuwa vari kuda kuzama kuti zvichindinetsa vachingoti wavaona ndonyaya vasikana vana vateta vachiudzwa nzi musataura naye musatomboenda kumba kwake akatorombesa iyeyu vasikana vaye vakabvumawo one ndiye akakwanisa kusumuka kuya akati maiguru ndoda kuti munditsanangure imi hamundinyeperini chii chakaitika kwandamutsanangura kubva pokutanga kusvika popedzisira akati ndabata nyaya yenyu inini handichaiti zvekokoko ndakuita zvokunoku nokuti chokwadi kuzi vakazama kuda kumukonesa kana ava vatatu ava vakasara vangori kuna baba namai one uyu akadzoka kwetiri takafamba makore nokuti atori makore kana vachiti 5 ka kukuvarairwa kwavari kuita kutamba chaio akawanda makore iwawo kusvikira uyu wini uyu rugoto rwavo handizoti akanetseka ne ndopaakauya kwavari baba ndine zviri kundinetsa ngatifambe kwabva vaenda kun'anga yayo kukorobhura mheno zita rayo tinonzi muparadziri kana mupa mheno asi ndoziva zvotanga achiti mupa handizozimbiri kwacho kwabva vaenda wini uyu akatitsanangurira zvese zvavakaudzwa baba zvese nekuti ndo zvinokonzera kuti vatadzowirirana neuyu zvese akatitsanangurira nenyaya yekuti audza vamwe vatete vanotedzana navo vaya vakati saka ndofunga seka vachikonana nemuroora nemwana wavo pamwe ava vakatanga kuziva su tisingazivi saka chirega ndindeni ndisina kuzvinzwa vatete vaya vendamba 4 ndovakafonera bhuti vavo kwabva vafonera ini futi sikwabva toti mauya zvakanaka hati munoona mumwe uya akauya kwetiri akauya semoiri aitawo kwabva tamutsanangura kunoti bhuti namaiguru muri right saka imi zvamauya kudai nyaya iripo ndo yanga ichikonzera kuti zvidai so mwana akarwara zvikadai saka isitakaona maenda kuti kati chero tikakudza kuti hazvisi zvamuzvitambiri noti matodzonzi zvairwadza mwana zvikwambo zvedu zvaida kutorai mwana wedu saka isitikati tichagokuudzira ichi saka ndopa vakati ngatichifoma gurupu mumwe nomwe achitaura zvake mumwe nomwe akataura zvake vana inyaya yekuti hatizodi zvedu kuti isu edu takatoreswa kudhara isinge chida kuti handi mukutaura divi renyu chida kuzotiwo wina achigara apa achizvitaurira ega tichiona kuti apa anenge mumwe akataurawo zvakewo vamwewo ndo vasikangoti pamwe isu sekatava kutambura kudai takarorwa varume vedu vane mari asi ko zvinovadi vadonha saka pamwe kuda ndizvo asi wani pane akataura zvakewo zvadaro manje kwakuchibatara kwakuita gurupu indikati ndibudise mugurupu iri handisi werudzi rwenyu akati takuisai nokuti imi munoziva plus muri mwana wepano futi handinaombokomenda kana ombokomenda kana 1 pagurupu ironondi handisingatoridi zvachose kwangu kwaya kungoona ende ndini munhu 1 akazochengeta zvese zvaitaurwa mugurupu iro nemaaudio ese ndinawo kubva musi wokutanga wasvika musi wokupedzisira zvadaro ndopavakarangana kuti saka ngatifambewo tiri pamwe chete tinzwe kuti ndizvere ndokubatana kwavakazoita vabatana daro ndokwavakati ngatiinde kune akatanga nazvo kwakuchinda uko kwaya kwaenda baba nawini iye haana mbonovanda akanza kutauri baba venyu ndakavaudza kuti ngavauyechi nezvinhu havana saka ndiri kuda kuti chokwadi chibude ndoziva zvandichaita nokuti vasati vauya kuno ava vamwe vacho vaitoti wini fanira sekuru vaya vako kuti haufa ivo vati ndiri kuvagadzirisa zvichabuda chete ndokufamba kwavakazoita kuya kwasekuru wava vachiudzwa nokuzoenda kumapostori kuya vachiudzwa indakazenge ndisisi pangu plus handimboona kuti zvakataura nepostori ya kuti dhondo ari mimi zvichabuda akazonditsvagawo vakabuda ega zvikabuda chinozongoita zacha ndinoona nguva ndiyo inonetsa vanhu vanenge vachida kuti vakaenda kunobatsirwa aiti minana mupostori akati kana kuti sekuru akati mirai muoneka ngatiti wedhonanisinza kuti ndaita back to sender vanhu vanenge vada kuti mangwana muroya abhawe zvimwe zvinoita gore
enough ndikuzviita 2 years muzviita 3 years asi vanhu vanongada kuti minana munhu akangoti muchavaona saka inini zvangu ndichitaura nemakamirira mhuri yekwamasvosva munofanira kutotenda kuti basa rakatanga kubatwa nemunhu wekutanga uya rasvika palevel iyoyi zvichida ivo muroora kwamasvosva zvakavanetsa kuuya kuti nditsvagireiwo munhu anogona kundibatsira zvinhu zvanditambudza izvi ndokuita se ndokuuya kwandiri nekuti inotokangouya vachiti ndinoona mabatsiriro amunoita vavo ngatimboitai sepfungwa idzidzi nekutiwiracho okungoataka ini chete ndini ndakazodai vakaataka munhu wese aiwa pane panaata paya eka nekuti makaenda naye kupostorika ende unofungazvo ndizvo nokuti kuda ndakazotaura zvavaiva nditi ndisataura kuda ndewe mhosva yangu asi hangu chandonyanya kutendawo hangu pane vamwe vanhu vatete vanga vakamirawo havo neni handidi kunyepa vanga vakamirawo neni vanga vachindisapota kutaura chokwadi chaiko ndinovatenda chikumbiro changu ndechekuti tichitaura nyaya yanditi murume wenyu vhini sekutaura kwandakaita naye nekutaura kwenyu nekutaura kwatezvara wenyu neupenyu hwamunoramba imimi atezvara wenyu munovaziva pane zvimwe zvinhu zvavanoti zvinezvi vakataura hazvikubatei zvimwe zvacho makutora vakataura munofunga munotoseka kutoti vatanga sekuru vevana vangu inini vasati vanditi kuromba ndaitoseka vana vangu kuti saka mama hamurwadziwi nokutukwa kuti haiwa sekuru handina basa navo hamuzi ndo zvavanoitera vachitomakaromba kuiswa payoutube ndokwakandirwadza maiwe asi kuromba makaromba handina saka chikukutadzai kuseka chii zvokutaura naatezvara venyu kuti makachena chakandirwadza ndechekuti pese pavaiti yowe akapuwa zvigwangu nabaka handina kumbeta basa nazvene kutaura chokwadi apa pakuzondibudisa payoutube vachibudisa senemu yangu apa vari kubudisa vana vangu nezita remurume wangu nekwandakaberekwa ava vasikana vari kuvaputiridza of which vasikana vacho hapana kana wavanotaura naye kana 1 hapana kana anoenda kumba kwavo hapana kana ane mwana anoenda kwambuya asi inini ndindaita tichida kutaura chokwadi vakati vasikana vane problem saka vana vasikana vacho vanoenda kumba kwavo vana vavo vacho vasikana vanoenda kumba kwavo vakangofanana nevangu saka waimiri kukurovaika ndiye murume kafuti nekuti murume ndiye akaita sei akunzi akarombawo saka anobva mabatanidzirwa ipapo nemhosva yekuzoti makaudza murume nemhosva yekuzoti ndimunobikirira murume ari kunzi akaromba saka hapana panotaurwa zita remurume wenyuka mugosara handizvazvo asi ende munoziva kuti panofanira kuita difference yenyu naatezvara venyu ende difference inofanira kuiratidza kuvanhu asi mukasairatidza vanhu vanosara vaine question mark kuti mukadzi walove maakaita sei hangu ipapo ndo pandiende ngozoshandisa hangu mwari kuti mwari ndiye anoziva chokwadi zvandataura mazvinzwa vanhu vari kuona nekunzwa vanofanira kuona difference yenyu naatezvara asi ngatirege kuti hongu atezvara vakaipa kasi muroora wacho handiti vanhu ngavaone kuti unoziva kuti munhu uyo zvechokwadi aizorwa madhaka asi akachena nekunzwa zvinenge zvichibva kwamuri imimi nekunzwa magamuchiriro amunoita mashoko ari kubva kuna atezvara venyu handimunyanzambandinokubatira handisi kuti bvumai zvandiri kutaura asi tiringotaura senyaya kuti vamasvosva tanzwa nyaya yavo ende tiri kuziva zviri kumberi zvakazoitika ende imi manga mitoziva zviri kumashiro zvakazoita sei itakazongoibatira pavabatwa apa kuya kwavakaita kwandiri nekuzobatwa kwavaita sei kwavaitwawo munhu ane nyaya dzake wokudhara ndizvazvo asi haini zvakatombondibata hangu handiti kunyepa hazvingaregeka havana kusvibisa kumusha kwangu vachingokutaura indengoti hangu zvede vakaataka ini ndiri pati yemhuri yavo yes nekwandakabva kwada kuchena nekwandakabva maida kuti vachene sei vasina kubatwa nasekuru kana muprofita munhu achizvichenesa asi zvestiwi vanti vari kungoramba kwacho here ahunu wavo vakaramba kwagutu vabatwa nemupostori vakaramba kwavakaenda nawini saka ndozvandiri kutaura kuti munhu watiri kutaura nezvake munomuziva ndozvandiri kuti zvimwe zvinhu ngazvikurwadzeka asi zvimwe sekai kutototi vatanga handi mazvona ndio chikumbiro changu ndoziva kuti zvinorwadza asi ndiri kuti mai masvosva zvimwe chisekaiwo kuti aya kwandakaroorwa handi mazvona nokuti apa iko zvino ini nangu ndairwadziwiswa stereki tisati tafamba apa nokuti mhuri pamwe inenge ichizova nemafungiro ayo but patakafamba apa kapa ina handidi kunyepa
chero pakava nemunhu wokuti uyana achizoita zvokuvenga nokuti pane mumwe munhu anongovenga ake munhu kwaita sokuti haana zvaanzwa kuti ndeuyu ongoramba iti haiwa zvipiko aiko zvine nani basa nazvo chero munhu akandaro noti chokwadi munhu wese akachinzwa yapera chero ipapo ndopatakada kuti tese musvike ipapo zvino handisine nazvo zvaimbonzikwa ari mapockets ende kwakuita kakafungirana asi chazvakanakira atezva renyu vakanokukurudza dzinza rese kuritakura chaiko vakauya vakati handi tinobata muroyi vakatoti muroyi wacho atoriko ende ndiye achakupa ende akanga ariko zveshuwa havana kunyeba handiti mazvona ivo hatiri kuita asi tatora tichivanza nekuti imimi neni hadisi tinobata varoyi handiti kana murume wenyu love masi anobata muroyi atezvara ndo vakanotora dzinza vakati handei munobata tinobata muroyi ende muroyi nekuti ariko ende muroyi akabatwa zveshuwa kwete nemi kwete neni kwete nemurume wenyu asi akabatwa nokuti pataitori kwagogo vava nokuti vakati vadaroka vapedza kutaura nasekuru ndikati ndine chichemo ini mbuya kusumudza ruoko chaiko ndokumbira kuti mundivheneke inini hangu ndakazvimiririra dati mundichenese nokuti hati munoona kuti vese ava vane rasha vava indini hwane munhu ane mutupa wake pano ndokumbira kuti mundichenese vakati iwe uri mukaka hamene kuti vanga chitombokusvibisirei wakachena uyu mwana uyu akachena uyu haana kana chaanacho chero kwasekuru tasvika futi ndini munhu wani futi akasimudza futi ndichingoti imbonyatsai kundivhenekawo imimi chiregei kutambisa nguva muchichema handiti muchazochema kumberi uko chichengeredzai misodzi yenyu mozochemera zvimwe zvinhu iyi yapera nyaya iyi tingade zvedu kutenderera tingade zvedu kumba tikadzokera mashure takambotukana takamboita seka asi iye zvinezvika ngatichitanga kutaura upenyu tichiseka kuti paipanza takambotadza kuwirirana ene chiri kundifadza inini ndechekuti munhu akatanga nyaya iyi nepayagumira zviri clear ipapo pakajeka akauya ega akazonotora ega vanhu kumusha akati handi unobatwa muroyi muroyi akabatwa dzinza rese rekomasvosva richiona saka vanhu vekomasvosva chamuri kuchema chii iye munhu wenyu akauya ega pachena munhu wese wekwemasvosva akazvionera ega pagirazi hapana asina kuvaona naivo vacho vakatozviona vakatotaura ndazviona ndichidai so saka muri kuchemei vanhu vekomasvosva ende yamunobikira murume apa handaanzoti ane miri mombe vakajana nesi isusu tinodya kaposheni ivo vanodya posheni yesadza inini chishuviro changu kutaura chokwadi apa ndo pamazondigonera nokuti ndanga ndichirwadziwa kuti orati saka ende kangonzi hangu ndakadai zvatopera handinawo chokutaura kuti aiwa sekuru vakanditiwo zvakati sekuru vakanditi zvakati munoziva kuti kana uchivaka imba handi pane dhaka riri rinovakiswa nemberi hanza kuti unogona kumbona dombo riri mukati utokana unisa chidhina chinoita unozorova nekuti unoga kuti pane dumbo ubvisa dumbo zvinhu hatifambi zviri smooth handimazvo asi sekutaura kwandiita isi kuti the end result should be munhu ese anofanira kuziva chokwadi kuti ndo chiripo inenge yasarudzo yemunhu manje kuti muramba muchivengana muramba muchiita sei asi vamasvosva richataura navo tonzwawo kuti ivo semunhu akauya kwandiri akanotora dzinza rese kumusha vakaenda kwagogo vakaenda kwasekuru neko vakazomboenda sati apo vari kutiwo chii tinovadzosera futi pavakataurira nyaya yavo imi munenge musipo muchazonzwa ipapo handitika. For these and more stories, tune in to Zim News TV with Robert Tafumani.